vanhu vaita accident mukombi rapapa iyi vamwe vacho vanga vachienda kunhamo yemumwe driver wedu watinoshandidzana naye 2 months back dad wangu akatomboita futi accident futi papapa futi saka apa pato nemhepo dzakatonyanya vari kumwa zvimbwa wachidini wachidhiraivha motikari saka anenge asina don't care navanhu. Nhasi uno mhuri yeZimbabwe yapinda futi pakati pekuchema mushure mekunge paitika tsaona iri kurwadza muno mugwagwa unoenda kuchitungwiza. Tichangodarika bridge takupinda mumusha wechitungwiza apo pane motokari hombe gonyeti ratsimbirira kombi. Vanhu vatataura navo vati zvinorwadza nekuti pavasvika panapa accident ichangobva kuitika vanhu vanga vachinzwikwa kuchema asi nekuda kwekunonoka kwaita motokari yaikwanisa kusumudza gonyeti iyi vari kutiwo zvichida vanhu vose vanga vari imomo vapararira pasi. Chitiko chaitika panapa chinorwadza zvakasimbarara nekuti mutraki yarowa kombi isati yarowa kombi yatanga kurowa mukadzi nemurume vanga vachizvifambira ndo watanga kufa ipapapa ichibva yazoya chirowa kombi panodai pakwara vanhu vakawandisisa pakafa vanhu vakawandisisa. Chandinokumbirawo ndechekuti kune wakuru wemachechi wanokwanisa kuyewo wachinamatira nzvimbo ngavambonamatirawo nzvimbo yekuchitungwiza uyezve nevavo vanotorawo vashandi vanochaira dzimota ngavaonewo kuti malaisensi awaya nemunhu wake ane experience yakaita sei pakufamba mumugwagwa munodai manosangana nemota dzakasiyana siyana mune upenyu hwevanhu wakawandisa. Zvine zvapaperi nguva pasina kuita accident izvezvizvi imumuzengezomwo muri kuchemwa driver akafa manje zviri kuda zvinotirwadza ndofunga ari kutowigwa futi nhasi. Saka zvinhu izvozvo zviri kutirwadza. Tokumbirawo vanonamata munyika muno wakuru wemachechi watombonamatirawo nzvimbo yekuchitungwiza ndo yatiri kukumbira titimbonamatiro zvikuru chinhu chiri kunyanyondirwadza ivo vanhu vane makambani ane mamota anochairwa ngavavone madhiraivha avo vari kutora kuti munhu ane experience yakaita sei ari parodhi ndo zvandiri kunyanyokumbirisa izvozvo. Tiri kurwadziwa netsaona yaitika tiri kuchema kuvakuru vedu venyika ndavagare zvinhu zviri pastandby zvakafanana zvemakreni. Iyo accident yane about 2 hours yaitika tikoti vanhu vanga vachishedzera vari pasi but vasvika vamwe pakuparara. Saka isi tiri kukumbirawo hurumende ndaigare zvinhu makreni ekusumudza iyo marori adona agare ari pedyo kuti pakaitika tsaona vakurumidza kutora action because izvo zvitane about 2 hours pano paubuda manje anga achiri mupenyu zvaka hatizivi kuti kwaenda zviri kufamba sei. Saka isi tiri kukumbira hurumende ndaiise makreni zvinhu zvinogara padhuze pastandby zvokubatsira vanhu vanonge vadini vanonge vawirwa nenjodzi zvaitika izvi. Tiri kuona iye zvino izvi mota dziri kutadza kana kufamba saka pane maambulenzi here kuri kuti ambulenzi yacho yauya yaifamba nepapi sezvo mugwagwa wabva wavharwa. Ipapo ndopabato nedambudziko kuti mota dzaifamba nerodhi diki saka tiri kuti yakushandisa one way yekuenda kuchitungwiza nedziri kubva kutown dzakushandisa one way. Saka tokumbirawo hurumende iite kuti zvinhu zvinake because rodhi yechitungwiza tsaona dzanyanya everyday kuna kuchitika matsaona. Inini chandinotaura ndechekuti zviri kuitika muno munyika ine yeZimbabwe ineyi zvinhu zviri kutoomera nepamusana pokuti iyo kana iyo makombi acho mamhanyira akiita kana iyo noti mahonda fit tiri kukanganisa rodhi. Saka taikumbira kuti tumahonda fitika timboone kwatinoenda kumbosiyiwa kofamba motikari dzakanaka dzinova nounhu chaiwo ndokuti vari kumwa mutoro wachidhiraivha motikari vari kumwa zvimbwa wachidini wachidhiraivha motikari saka anenge asina don't care navanhu anenge achingoti regai ndidini ndiende kwandiri kuenda. Saka zvinhu zviri kutirwadza izvozvizvi ingwa yekuenda mahoridhe vanhu vakuda kuenda mahoridhe vada kudii zvinhu zviri kutirwadza ende mafiro ari kuita vanhu akaoma. Saka inini hangu zvandibata. Tataura nevamwe vari kuti izvi zvaakutoda munamato vamwe vachiti paitwa zvechivanhu nekuti rodhi yanyanya. Munamato uri nani chivanhu chakaipa ini hangu munamato uri nani ndokuti pakaitwa munamato zvinhu zvinozorora
panomboti zi pakaonekwa vanhu vanouya vachiita munamato ipapo ndikatofara. Sei mafungira sekuru kuti vanhu vemakombi nevanhu vetumushikashika accident yakonzerwa nekuda kwevanhu ivavo? Chinoitika ndechekuti vanhu ava madriving ava kudhiraivha kwavo havagone kuziva kuti kumberi kune imwe motikari iri kufamba. Vanongoti chero ndapinda ndikuda kutora mari, ndio maitiro ari kuita makombi nemasvikasvika. Varuda mari chete, zvokuti vazive kuti ureme hwevanhu hwakamira sei havasi kuzviziva. Izvi zvinorwadza izvi. Zvinorwadza nokuti zvinezvi kuona kuti vanhu vafaka, vanhu vari pasi pekombi, kombi iri pasi, chirori chiri pamusoro, zvinorwadza. Handizivi kuti ivo vamadhiraivha vomugwagwa kuti dai Mwari angovaitira zvakanaka, vangodhiraivhavo vachiziva kuti patiri kufamba handisi kufamba ndiri ndoga, tiri kufamba nevamwe vanhu vakasiyana siyana, zvokuti zvino kune vanhu vafa vakawanda. Saka madhiraivha taingokumbira kuti vadhiraivha vangava vemarori kana kuti vemakombi ngavave vanhu vanoziva kuti matiri kufamba mugwagwa mune vanhu vakawanda. Ndofa ndo zvandingangotaura nokuti tsaona yaitika panapa inorwadza chaizvo zvokuti kuti ndingasvitaura chiti kudii, asi kwangoti ameno vatyairi vedzimota vese, hatichazi kuti wangari wrong nowangari right, asi kuti vese sevanhu vakadzidzira kudhiraivha vanofanira kuziva kuti apa pakuda kuitika njodzi voita iye havanoti defensive yacho driving. Ndofunga ndo zvingabatsira. Tine urombo mburi yeZimbabwe, tarwadziwa neaccident yatasangana nayo pabridge takuenda kutown. Neso tachibva kutown but Mwari achengetedza. Tinongotendawo munzira mudriver aifamba safe. Mhepo yakasumuka August. Ngatichengetedze vana. Tataura zvakare nemwe musikana ari kuti iye asvika kombi ichitonzi yazara ndo yanga achida kukwira, achichibva yazara zvokuti kusvika paaita achinzwa kuti ndo yaita accident. Ari kuti nanhasi handina kana neremuromo. Ndachitobva kumbari pandasvika pakakola ndo painge ichilodera, ndatosvika achinzi kombi yaita yazara, pandazokwira inge iri mashure macho. Zvokuti watoda kukwira mukombi asi handazopindi. Uchisvika panapa uchiona kombi yawatadza kukwira nekuda kwokuti yanga yazara, iri tsaona yekuti yauraya vazhinji, chii chaungade kutaura? Ndabatikana, ndikuti mweya wevanhu vafa ngaizore murugare. Ndabatikana zvikati ndarwadziwa. Chii chaungade kutaura? Tikunzwa kuti isusu mugwagwa unouka kunge titori pano taona bhokisi rapfuura remunhu anga achienda kunovigwa akafira futi mugwagwa unouka. Chide government yamonita pamarodi, mapurisa ambomonita parodi. Nenyaya zvinodhaka, vakomana vemakombi vanoita zvinodhaka, vamwe vacho vakatodhakwa neoverspeed. Saka mapurisa ade vamboisa mutemo wakasimba parodi inoiseke rodi because vanhu vapera munaseke rodi. This is a national disaster. A lot of people have lost their lives. Vanhu vakawanda vashaika. I think government kufanira kuona nezvekugadzirwa kwemugwagwa nekuti zvaitika kurodi zabata mwoyo yevanhu vakawandisa. Just pray for my families arasikirwa kuti Mwari ave nawo ende avanyaradze. Sei muri kutaura nyaya yemugwagwa? Nekuti takatarisa mugwagwa unowu tinotoona kuti dzimwe dziri kufamba nedivi raro, dzimwe nedivi raro, uye motikari iyi ndo yaenda kudivi raranga singafanira kunge iri. Nyaya yaizi yemugwagwa chete, inyaya inobatidza mugwagwa nevatyairi vemota, nekuti nawo futi tinovablema panjodzi dziri kuitika mumugwagwa unoyu. Vari kumhanya and mota dzavo hadzina speed limit, so we just think kuti panofanira kunge pane vanhu vanobatsira kuti kana mota dzichifamba. Tiri kuona zvinezvi mugwagwa uri kuita kunge watovhara nekuda kuti mota dzawandisa. Imi pamazonzwa nyaya yetsaona iyi manzwa muri kwamamurere kana kuti mamuri kutoendawo kwamamuchienda nekuti mugwagwa wavharika matadza kuenda kwamuri kuenda? Isusu tachitobvawo kudema kwatachibva tiri kuenda tiri kudzokera kumba. Tatotadza kudzokera, tatomira tototadza kudarika kuti tikwanise kuenda kutauni nenyaya yezvinhu zvaitika. Hatitomboziva tichabva panapa nguvai nekuti takatarisa kombi negonyeti racho raaita mugwagwa nekombi zvichiri zvakamira ipapo zvavhara road. Vanhu vachingofa mafira akadai so, vanhu vachingopera zvakadai so, zviri nothing so. Chada kuchemawo nacho ndechekuti vanozivawo chivanhu chevakuru dai mauya matigadzirirawo road. Because hatingati everyday tosangana nedambudziko, everyday tinoona ropa.
everyday tinoona vanhu vakafa hausi upenyu. Takuchema kune vakuru vedu kuti dai vauya matigadzirire musha because musha washata. Ya chitiko tachiona chaitika but isusu zvedu zvatatonya kukombera ndezvekudai so kuti sehurumende tikwanise kubatsirana kuti pane zvinhu zvinoitika pane kuti tikwanise kuita sei kuresponda to the situation because in 2 hours time munhu anokwanisa kuita sei anokwanisa kunge atofa mozviona but senyika tikabatsirana tikaziva kuti mumugwagwa medu tinokwanisa kuva ne quick response pane zvinenge zvaitika hatikwanisi kurasa vanhu vakawanda. Zvinhu zvikonzi zvaitika pamota 2 idzidzi irori ranzi ranga richibva kuchitungwiza kombi yange ichibva mutown saka pane chinhu chotenderera chiri pasi pegonyeti chinonzi proper shaft saka ichocho ndo chikunzi chaita se chachikoka nepakati saka chikachikoka chinhu ichocho svika chinojunga pasi ndo chabva chazosumudza rori kuti rizonge richienda kune leni risiri rayo chizonotsimberera kombi because apa patachitokumbirawo kuti paiswe kana mahambu kana anything chokwanisa kuita kuti vanhu government itibatsirewo because 2 months back dad wangu akatomboita futi accident futi papa futi saka apa patone mhepo dzakatonyanya saka tanichitokumbirawo government kuti kana ichitikwanisira kuti batsirewo nemagrid aya mahambu kana anything zvinoita kuti tibatsirike kana kuisa masimbi pakati peroad kuti dzimwe mota dzinenge dzichibva dzisakwanisa kupinda kune leni rimwe risiri rayo ndo chete zvatingakwanisa kuita. Imi muchinzwa imimi mutyairi wegonyeti iri ararama here kana kuti muri kunzwa kuti zvafamba sei? Mutyairi wegonyeti ari kunzi ararama nemumwe mukadzi abuda futi mukombi 1 ndo vari kunzi vararama chete vari 2. Vamwe vese vapararira ipapo? Vamwe vese vapararira. Pane vamwe vachitorima hatisi kuziva kuti vachirimo vachiri vapenyu here kana kuti havasisiri. Chikumbiro chete kune vanenge vachifamba nedzimotikari kune defensive izvozvo nemotikari dzavo ngadzinge dzakatariswa kuti dzaenda kupi kuservice dzaenda kuservice teiziva kuti dzagadzirwa asi padefensive yemuroad yekufamba tangoti mumwe ada kuti awane mukana iye asina mukana wekufamba pakufamba apa ngationesanei pakufamba ndo chikumbiro defensive ngaishandiswe apa zvinogona zati zvaitika asi kana motikari dzakafamba zvakanaka dzakagadzirwa dzakaiswa kuservice zvinogona kuti kuda zvakanaka. Vanhu vaita accident mukombera apa vamwe vacho vanga vachienda kunhamo yemumwe driver wedu watinoshandidzana naye saka vafonerana nehama dzavo before accident isati yaitika vachibva vanzi mapapi zvanzi tapa zororo ndo last scene yabva yaitika iyoyo saka vatozouya kuno vakuzonzi paitika accident ndopo vazoya chona vaona kuti mumwe wedu kavava ndo scene yaitika iyoyo. Saka vanga vachitoenda kunhamo yomwe futi akaita accident nehama yavo yakaita accident iri kuvigwa nhasi. Ndabatikana mufunge nokutoti bamune imwe nhamo yanga iri kumanyame saka zvitotadza kuenda kuzororo chizoona accident yaitika pano vanhu vaparara kwanda zvinosiririsa kana mukazviona zvinotoda Mwari chero vachairo ngavachyairo mota zvakanaka vasingamhanyi vasingaite sei zvinosiririsa zvinochemedza chero usingadi kuchema unotochema uchiona vanhu vese vafa vachibudiswa mumotikari. Wekombi hanzi anga akamira and wekombi pano pagiveaway kachiona accident rori chituma 2 ndo pazokunguruka chitrera chakwe wazotuma mota yanga iri kunoko zvichireva kuti munhu wekombi anga atomira yazoya kuzotsimbirwa yakamira yatotsimbirwa ichida to pagiveaway yanga isika vanhu truck richibva leni raro chiuya kunoko saka parauya kunoko wekombi angasitoziva kuti ichapedzera yasvika kwaari saka azotsimbirwa nechachitena chiri kumashure chitrera ichichi. Chii chamuri kuda kutaura nenyaya yemugwagwa unowu nekuti tiri kutonzwa kunzi vamwe vevanhu vashaikira mukombi vanga vachienda kunhamo yeumwe futi akafa aita tsaona mumugwagwa munomu. Ndona rodhi inoenda kutsvagirwa zano because haisati yamboita mwedzi isina accident kubva ipo panapa pabridge kusvika pachinhama apa pano neimwe futi accident yatikutonzwa ziyaitika ipapapa saka zvinhu zviri kuitika every time every week saka ndisi kuziva kuti vari kuzvifambisa sei kuti pagadziriswe ipapa because pari straight but pane matambudziko asingaenderani nekuti pari straight saka handizivi kuti vanoita nezverodhi vanopaita sei kuti maaccident aite nani. Mota iyi yanzvenga Honda Fit
paunzvenga undavhiti ndopaunonorwa vanhu neuzonopinda kukombi kunoko zvichireva kuti zviri kutaurika zvekunzi yadambuka chinhu chepasi handizvo zvinogona kuti zvazoitika mutsaona zvisazoti yatanga nekudambuka nekuti izodhuma vanhu kana kuti zvakonzerwa netsaona ndopasi kuziva ipapo iyo munhu wayo wenda futi amira here aripo here hatina kumuona nguva yatasvika pano kuma 25 past 10 vanhu vanga vari mushishi yekutema chirori ichi kuti vaburitse vanhu vamaneja kuburitsa vamwe vaviri paita murume nevakadzi vaviri vabuda vanga vari vapenyu vamwe vashakirawo panzvimbo asi zvinorwadza asi vanhu vemuno varatidza kubatana nemhaka yekuti vaedza kuburitsa nepavanogona kunyange maambulenzi azouya nedzimwe motikari dzinodhonzawo dzevanhu vemunharaunda muno muchitungisa dzazobatsira kuti dzigone kuzosumudza chirori asi vanhu vanga varatidza vemucommunity vanga varatidza chido vamwe vasati vambotakurwa nemapurisa kuti vaende kuimba yerunyararo papfuura bhokisi remunhu akashayika zvakare mumugwagwa uno mushure mekunge aita tsaona uyu ndiye Nigel ari kunzi pafiwa kwakuchiendwa kune kombi nevanhu vazofai ndiye bhodha yaNigel ari kunzi akafa zvekare neimwe rodhiyo imwe chete saka ava varume ava ndo vanoshanda naNigel wacho kunhamo kwanga kuchiendwa vese vamuri kuona ava ndo vari kuchema Nigel ndiye Nigel akatakurwa ndiye Nigel wacho nevakomana vemakombi ndo yanga vazochemwa nhasi ndiye uyu ndokune nhamo kune accident yaitika zvekare ndo Nigel wacho vese vamuri kuona ava vari kubva mawindi nemadriver nemakondakta vari kuchema anonzi Nigel